manheru madekwana, mimvuri yoreba, usiku hwosvika. Tati madekwana ano, hama vadiwa, tisimbisane. Zvatotanga vhiki idzva, tinge takasimbiswa. Tisimbisane namashoko mashomanana anobva pavhengeri raisha wedu Jesu Kristu. Tichatarisa pana Mateo 28 kubva pavhesi rokutanga kusvikira pavhesi repiri. Asi ngatimboimbai zvishoma. Hymn 137. Pane vanoiziva, ngatiimbei. Nganditenda kuna Jesu ndiye wakatifira, wakateitira tsitsi nokutifira kwake. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, ibanatsitsi nesu. Yesu vanhu voupofu wakauya kunesu. Wakafira vanhu vose, wakafira mapofu. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, ibanatsitsi nesu. Marudzi anyika yose vatende pamwe chete. Ngavakurumbidze vose vaimbe kuna Ishe. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, ibanatsitsi nesu. Amen. Kuverengwa kwebhibhiri. Mushure mesabata, ava mambakwedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharena nomumwe Maria vakaenda kundoona guva. Pakava nokudengenyeka kwenyika kukuru, nokuti mutumwa waShe akabva kudenga akaenda paguva, akasvikokungurutsa ibwe riya, akagara pamusoro paro. Ameni. Mwari ngaakomborere mashoko ake averengwa. Amen. Isu tanzwa kuti chinhu ichi chakaitika mushure mesabata. Ndinoziva kuti vazhinji venyu zvenyu hamutende kusabata. Munozvipa mikonzero yakasiyana siyana inobva mupfungwa dzenyu. Imwe yacho inobva mukuverengwa kweBhaibheri. Asi zvisinei nemifungo yenyu, zvisinei nekuti inobaya pamwongo kana kuti yakarashika, isu hatizipo kuti tikutongei. Hatijaje, nyange zvedu tiri majaji.
zvichida akanaka kufura munawo kunyika kwenyu uku. Hatizipo kukutongai. Iri ishoko raMwari. Asi ndikuda kuti mubatisise ipapo panoti ishoko raMwari. Handizi pano kuti mugopota muchinamata pazuva reSabata kana kuti zuva reSatadhe. Handizi pano kuti mugopota muchinamata pazuva resvondo. Handizi Adventist weSunday kana weSatadhe kana werimwe remazuva zvaro. Asi kana tichiona mifananidzo, rangarirai kuti nyaya yedu tinotaura pamusoro pemifananidzo. Kana tichiona mifananidzo ichibuda pashoko raverengwa pavhesi 1 yaMateo 28, tinonzwa kunzi mushure meSabata, zvichireva kuti Sabata rakange rapera. Chinhu ichocho hatingachirambe kuti Sabata rakanga riripo. Sabata zvarakanga riripo rairevei? Sei vanhu vainzi vachengete zuva iroro saizvozvo? Tingamhanye kumberi takada kudzamisa magwaro nekuhanzwisisa. Asi ndinoda kutora pakutenda kudiki kwamunapo pamusoro peSabata. Kwamuri nekwandiriwo futi, nekuvazhinji vanochengeta Sabata, nevazhinji vanonamata musi wesvondo, vanoziva kuti Sabata nderezororo. Ipapo tobva tangoti nga full stop. Saka zvichinzi mushure meSabata, imi muri kuona vanhu vakaita sei pazuva reSabata? Zvikanzi vanhu vakanga vakazorora. Kana muchifunga izvozvo, hamusi kukanganisa. Zvikanzi vanhu vainge vakaleza, vasingabate mabasa avo. Havasi kuenda kumusika kunotengesa, havasi kuenda kunoona bhora, havasi kuenda kumusika kunotenga. Zvikanzi nepaSabata apa chete, chinhu chimwe chete chawaibvumidzwa kuita, kubika nokudya zvinhu zvaunenge wabika iwewe, zvako iwewe. Zvino kana muri mai vemhuri, maingotongobikira mhuri yose. Zvichigumira ipapo, ndiro basa ramungabate. Vamwe vanoti Sabata nderekutsanya. Asi apa tiri kutoona kuti kutsanya hakumanikidzwe munhu, nekuti kumurau kunonzi mungabvumidzwe kubika zvenyu zvamunenge muchida kudya. Saka kana vaprofita vachitaura pamusoro pekutsanya, sei ndiri kubata vaprofita? Nekuti pataurwa ngirozi, tinonzwa kunzi murau wakauya nengirozi. Zvikanzi ava vaprofita vaitwawo sengirozi, vanyeverwa munzeve naMwari kuti vanotaurira vanhu veIsraeri. Tingadzamisa mashoko. Vanhu veIsraeri vanhu vanongoziva murayiro yaMwari. Israeri mirayiro yaMwari pure. Israeri ndiJesu. Israeri ishoko raMwari. Mugumira ipapo. Musade kufunga zvakawanda. Asi kana mukazondinyorera makandibvunza kuti Israeri zvinoreve chii, ndichakudzamisirai. Ava mambakwedza. Sabata rakanga rapera. Ko Sabata rinopera nguwai? Rinopera mambakwedza here? Aiwa, munoziva mose kuti imi vaJudha vaibata Sabata. Kana vachiti Sabata rinotanga madekwana echishanu,
richisvikawo madekwana eSaturday. Muri kupaona kamo? Asi apa pataurwa nyaya yekunzi mambakwedza, hazvisi kureva kuti makuseni eSaturday, zviri kureva kuti makuseni eSunday chiedza chauya. Zvikanzi chiedza chaakuuya, ava mambakwedza, zvikanzi Maria Magadharina nomumwe Maria vakaenda kunoona guva. Guva rinochengeterwe chiko? Mufananidzo ndo rine zvakafa. Guva rinochengetedzwa zvakafa, ndo mune mabondo, nyama yavanhu yakaora kana kuti iri kuora kana kuti yakatopera kuora kare, mangosara mabondo chete nejecha. Mabondo ndiwo amunoti marangwanda. Mwari akanaka. Naizvo zvinoda kuti muone mufananidzo uyu uri kuiswa kuti musazorasika muchiti ndozokutsaurai kubva pashoko raMwari. Marangwanda ndiro Bhaibheri ramunenge makabata iri, kubva pekutanga kwacho kusvika kwekupedzisira kwacho, nezvimwe zvose zvamakanzwa kuti zvakabatsira kuumba Bhaibheri. Marangwanda aiwawo. Marangwanda ari pai? Ari pamuguva. Naizvozvo kana wakabata bhuku raunaro iri raunoti Bhaibheri, ramunofamba muchiita kunge muchatyoka zviuno muchienda kuchechi, vamwe makapfeka masutu namatai, vamwe makapfeka maovercoat ewinter, vamwe makapfeka madhirezi akanaka nebhutsu inenge tsono ichibaya pasi. Chamakabata marangwanda. Marangwanda ari pai? Muguva. Saka makabata guva rina marangwanda. Makanzwawo kuna Ezekieri, zvikanzi Ezekieri akaona mabondo achimuka. Zvikanzi mabondo akava namarunda, akava nenyama, asi nyangwe zvavo akanga ane nyama, akanga achiri akafa. Vanhu vakanga vabuda ipapo vanga vakafa, akanga achiri makuva. Nyangwe munhu asati mamuviga, mamuisa pasi, mamucherera pasi, kana kumupisa nomoto, kumuita dota, iguva kana afa. Asi chiri kutaurwa kunzi vakafa apa, kunzi vakafa pamweya. Zvoreve chiko zvino izvi? Mufananidzo ndoupiko? Mufananidzo iwowo waEzekieri unotaura kuti mhepo dzakabva kumativi mana handi dzakapinda mune nyama iya yakanga yaumbiridzwa pamarangwanda akanga atanga akaoma achirobwa nezuva. Zvikanzi mweya pawakapinda imomo vakava vanhu, vakamuka. Hama vadiwa, zvamunenge momuka muchienda kukereke dzenyu, zvichida ndinhasi manheru makubata maBhaibheri enyu kuti muverenge musati marara. Kokai mweya, kumbirai mweya kuna Baba, muzarurirwe, muve neupenyu. Manzwa zvichinzi ana Maria Magadharina vakaenda kunoona guva. Muchenjere kuti pamunenge muchienda kumakereke enyu, kana musiri kuenda kune kereke
yavanhu vane mweya waMwari, vanotora zvinobva pamagwaro nomweya. Muri kuenda kumakuva. Masiyanei navaroyi vanoenda kumakuva usiku kwakasviba. Kuti vandondoita seiko? Vandondovhura makuva vadye nyama yavanhu. Kana shoko riri mukati meBhaibheri rikasataurwa nomweya, munenge madya nyama yavanhu, munenge madya zvakafa, zvichida zvakatoora. Rumbidzai Ishe Mweya Mutsvene, kokai Ishe Mweya Mutsvene, kumbirai kuna Baba vagokupai, kumbirai kuna Ishe Jesu, muti tirangarirei Ishe Jesu, ndimi makavimbisa kuti muchatumidzira Mweya Mutsvene, uchatirayira, uchatimiririra, uchatireverera, uchatora pane zvenyu. Muzadzwe. Asi ndinokuudzai chinechi, kana makumbira Mweya Mutsvene, wakauya akakuzarurirai, makaregera kuita zvaanenge ataura, munenge mazvidza Ishe Mweya Mutsvene. Zvino ndio paachagoramba achingouya kuti mungomuzvidza. Azvidza Mweya Mutsvene, azvidzawo Mwari. Azvidza Mweya Mutsvene, azvidzawo Ishe Jesu Kristu. Azvidza Mweya Mutsvene, azvidza Mwari wakatumira Ishe wedu Jesu Kristu noMweya Mutsvene. Namashoko iwawo, hama vadiwa, ndinoti rarai zvakanaka. Murare sevacheche, makavhumbamirwa naMwari. Dai Jehovha adzoka mudzimba dzenyu, arara akakuvhumbamirai. Murare murugare. Chisarai. Rarai zvakanaka. Mwari akuropafadzei. Amen and amen. Rwiyo rwekupedza mharidzo. Ngatiimbe rwiyo rwatangoimba pakutanga irworwo. Ngatitende kuna Jesu ndiye wakatifera, wakatiitira tsitsi nokutifira kwake. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, vaine tsitsi nesu. Yesu vanhu voupofu wakauya kunesu. Wakafira vanhu vose, wakafira mapofu. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, vaine tsitsi nesu. Marudzi enyika yose vatende pamwe chete. Ngavakurumbidze vose, vaimbe kuna Ishe. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, vaine tsitsi nesu. Amen.